Zoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa kutaura kwandiri kutaura kudai nyaya yekutanga ndeyaMambo Dudes. Mambo Dudes vaenda vakandonyora papeji pavo vakadanza kuti zvokuradikura nhema iko zvino kungovhura bhuku remeso unikotofupana watinga kuti naye mwana wangu Jokoniya Jekeniya wadi wambosudukira ndamboda kupinda pabhuku remeso nekuti mumastreets ebhuku remeso rinova Facebook ari dangerous. Ukavhura pane vanyarikani kana pane vana unosvoda unoshaya kuti wopinda pasi pesemendi here kana kuti pevhu nekuti zvangova zvinyadzi kana kuti kwangova kutukana chete kana kushama ndo zvasara paindaneti. Zvikanzi navo kutaura zvinyadzi nekushama zvaakuita take over pamedia ndiMambo Dudes avo. Mazuva ano taakutoti kuvana chimbosudurukai ndimbopinda paFacebook because you never know what will pop out. Kana muine vanyarikani wotoisa ma-earphones otherwise unonzwa zivoisi richidanidzira zvenyadzi ukashaya pokupinda. August kana August ndatova nezvekuimba. Vhara mhuno nemuromo and stay safe unzwe kupopotera kana kuti kapopotero kandiri kuda kuita pamike August kana kuti paMiss August MIC August. Vanhu vazhinji vakati aiwazve Mambo Dudes madire ekuti panzwisa ekuti muchange muchidai dai mangotipakurira toda kupa kuti mupakure zvirife vanhu ava tikati I don't know why Mambo Dudes vaisa sweet and tasting and honey in the pot vakaenda. Zvikanzi nani zvakare naJasigiraro vachirisponda kuti murisponde kunani. Kune imwe post yatenderera yanga ichibuda kunzi top 10 musicians net worth. Ikanzi number 1 vamacheso vane mazita B16000 $500 4 mombe 3 mbudzi and a quarter chicken ndo net worth yavo iyi. Number 2 potora chikomana JP to the JPS Japreza weGiraffe family mukomana murifu une highest kombi $451 2 mombe nembwa mbiri ndo zvaunoona panetworth yake. Networth isikazoti ndo mari anowana zvaanokwanisa kunge achibuda nazvo kupera kwegore here kana kuti kudini. Number 3 XQ une paso or partial $337 2 goats and 3 chickens. Number 3 Amara Brown 1 wig double bed 2 plate stove and iPhone 6. Number 5 and Murizo 2 pairs of sneakers 7 Mahaule and Nokia 3310. Number 6 Klati ane 1 watch inoita worth $13 nefeko Versace belt. Number 7 Lady Squander 2 Maikira zvivhara shashiko 8 Rocky 1 pair sunglasses 2 Boom beto ansiloti ndiyanje jesu asi boom beto na utengo muno balista hatu na chunu tikati why is it boom beto wanza hana chunu wambonyanya kuita say boom beto I have no idea. Number 10 Just Signal 1 plastic plate ndokubva zvake Just Signal ataroti zvabuda musarudzo yemunyori izvo please ndona ndiro yangu ukasandipa toburani where is thy plate of thy net worth. That's so nice. When a celebrity, a musician, a populous figure, akati aiwas ndipe intro yangu zvinhu zvakangonaka nda uchapuwa ndiro yake hazvina kushata. Tobva ipapo ndobva mwazoti mudzimai wabhodhishingi munyeza waapologiza kuna Natalie Mantu and sister Gugu nokuti uyu Gugu letu uyu kauyu wakazingofoterana ndofunga navamunyeza vanhu vazhinji vakabvunza kuti kwaiva Gugu iwe namba yavamunyeza waiwanepi isatizi kuti waiwanepi kuda mukutsvagudza kuya kwavaita naNatalie vachinzi chakupai namba yanenge ati sokuti zvakafamba sei ipapo kuda ndopakazoguma wapuwa namba yavamunyeza mutarai mamoga asi wakataura navo pafoni wakatotaura vachiita conversation yavo kutonzi what clear the name and what vakataura vamunyeza vaya vaita sokuti vakavata kura kuti kuda vachambozorudza manyaro ekunzi mbokuti vaita argument kuti ndikada kuadhisa futi ichangoita 3 days of trending for no reason ndo zvavaita vamunyeza zvavati sazokuti vamwe vakafunza kuti why is it all of a sudden vamunyeza vangu wotanzi kuna Gugu letu Gugu saka people were questioning kuti why calling him Gugu
Mangafanira kuti Google etu. Is it that any argument yekutoti vanozivana zvekutodero kuti vamwandanzi vangu vachigara vachizivana? Mungamuti Google, you were supposed to call her nezita rake risi kuti Google etu. Asi vamunyeza vaitaridza kuti hamuzivi. Saka why are they people forcing vamunyeza kuti vazive Google etu? Kuda hamuzivi Google etu. It's simple and shortcut. Iyo unonzi Natalie nati Google etu. Google, nothing wrong paya. Zvikanzi vakadi vata apologies namely call a phone call for the way they have been dragged in the mud amidst losing a parent. Nokuti ndo nyaya kuti argument yacho. Zvikanzi Mamunyeza is standing with the husband. Vaifunga kuti zvapera, very sorry. That's very good. You have to work out a marriage in Ishand. 26 years is not a joke just to throw above the drain. You could swing just like that. I don't know. Vamwe ndokuti namba mapuwa namba munini here ndo angari argument yavanhu vazhinji iyoyo. Namba matswani pinakara papotita tapkeni. Toenda pane yekupesani yemunhu waMwari Java. Simba Java. Watsoka zvakare. Asi chandanosisa sofa kuti Simba Java. Main target yavo is not anyone else mukati memhuri. Ti munhu waMwari Prophet Java. Up to now I don't know why. I have failed to understand where the problem is. Chandozanje kuti panzu wandaisa mapicture evidence kuti mai vaindaisangana pa airport vachonditi mwana wangu ndoda kuti shiva yangu ungotisangana nemabrothers ako uchishanda unesimba uchasini. Argument ndanyatsa kuti uzobata pamavidhi V11 H2 aunza ndeyekuti anoti vana Buddha kuna kunyanya Buddhi munhu waMwari koma Prophet Java vakapa go ahead yekuti zvingasapuwa uchikomana Buddhi Simba Java kwa kuti mota kuti iyoyo ameno zita rayo zigunongazi guru nemutupo mota iya including duty inclusive zvabatana iri worth 1.2 million rands. Imota iyoyo handizi kuti inonzi chii mona manje ndakati saka ukana yadero mota iyi kudowaida hatichazozivi papa then kwanzi kune famu torahataura futi Simba Java kwanzi kune imba futi saka kuti hanzi intonzi hanzi haufani kuwana chinhu painheritance iyoyo unofana kuita language uri kujoni. Language, I don't know kuti zvoreve in English. My English is very poor. Saisi kuti language in South Africa kuti kurarama in a nice way in South Africa kutambudzika uri kuSouth Africa here kana kuti kudi asi wataura hanzi language. Mwari Prophet Java achitaura izvozvo. Achiudzani, I don't know. My family members, I have no idea. Imwe argument yandabata yanga achita ndeyekuti wangatatu kubana boss lachani vakamureplace kuda ndofunga nyaya yekuti replaced the brotherhood yake kuti ndofunga ndo wato panzvimbo yake kudati sokuti inhau yekuti wakuchengera Buddha here kana kuti kudi chakuitika ipapo I don't know. Ndozvezvimwezvo akazotaura zvaBuddha vake vaya apostle just my names chandabata so far so good sandada kureva nyama yedu kuvanhu chekuti Buddha Simba Java he is good at name dropping. Buddha Simba Java vanoita name drop and havavesvi vanoita name drop and that name vanoto make sure kuti vanyatsa kuudza vane kuexplaina kuti position yemunhu yanga ari chii and akamira sei neposition yavanga ari kudhara nekuti vaimbobatsira Buddha munhu waMwari Java. Saka now manje everyone anga akubvunza kuti so this audio taiwa where is the problem yemunhu waMwari Prophet Buddha mukoma Java. Dambudziko riripo pakati pacho naBuddha Simba ndiani ndikandirani oro nderei. We are not failing to understand kuti nyaya yacho iri pakuti chii. Handitozivi asi imwe futi ndofunga kukwatsa kuti hanzi handa kundochema mai ndofunga ndochimwe futi chikumubhadza asi up to now I am also confused kuti maloya vachange vachienda kundokondesta kuda kukondesta kuti iwe wakanzi hanzi hauwani chinhu pawiyu kuti pawiyu kuti hauwani chinhu ndofunga kuti painheritance kuda waida something saka ndongoda unokondesta kuti uwane something
something like that. Ndo zvavari kunyanya kuuya nemav11 mapicture acho ndokuratidza kuti vaiva in good relations namai vachona. Saka asi unoratidza kuti uri koko akataura kuti kambani yake yesu nayo but haisi kuita zvakanaka. Vamwe vakafunza kuti une mubhebhi here. I don't know. How do we know? Vamwe vakati ndapaekera pamudheto side ana zvikaenda ukuda kuzotiita sei? Unoramba uchiuya pano uchinyamba uchichema nenhau dzemari dzabhudhiri. Unoitire zvinhu zvakaita seizvozvo. Saka pari zvino ndozviripo. Saka kuda uri paoperation yekuti uite bring down munhu waJava. For why? I am still confused kuti for what reason and how is he gonna do that? And malawyer acho vachabhadhara kuti iwe munhu waJava ndiwo chaguma futi wobhadhara malawyer iwayo. Handiziviwo. Vamwe vakati in every family there is that kind of a person wekutoti vanenge vachingoti zvese vakangoona vangoda kunenedzera nhingi. Asi ndozvandabata. Ndabata kuti zvakare munhu waMwari apostora kuti simba vanomurespect asingamboita vatauri zidakana basi vakaita sokuti dhererei divi ramunhu waMwari Prophet Java. Kuono from afar kuti ndo zvinoitika ipapo. Asi hazvina kushata. Every family dzinosangana nezvakasiyana-siyana. No family is perfect in this world. That will be a candastrous lie. That will be the worst lie of this world. In every family there something chinenge chiri unique chinenge chikamukati mamo. Panditori pano autozowo kuda kunenge zvichiitika kune next door kwangu kune zvino zvinoitika zvikodero. Hakuna chinhu chiri perfect mukati memhuri dzevanhu. That's all I can say. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.